Ndine mubvunzo mukuru kwazvo kunembiwa na wana baba. Hey wana baba, hey uko wana baba. Hey wana baba, makumbo yenyu anofambire iko kuwana zvese zvanyika mweya uchitambudzika. Nai wana baba, nai wana baba, muzora wedu unofunge iko kuwana zvese zvanyika mweya uchitambudzika. Muri Zimbabwe muri rudadiso. Nhasi era rimwe zuva. Zuro ndizuro paya takakupaika nhau yemusikana Tekla. Achinzi Tekla atora murume wangu nevamwe mama vari kumhiri kwemakungwa. Patakazviburitsa vamwe vakatanga kuti neshamba urimo mukuvhiya katiyo, urimo uneayo mhosva yekuti iwe wakabatsira kuvheta, asi Tekla akaenda pamurume ane mudzimai wake. Wongu vetting tinenge taitawo tichitarisaka kuti munhu uyu anenge ari sei. Asika ndinokuvhetai sei nhai vanhu vari kuUK, ndokuvhetai sei vanhu vari kuAmerica. Naizvozvo vetting yatinenge tangoitawo ordinary. Zvakafanana nekuendesa mukadzi wako kuvabereki vako kuti vamuone. Hapana vetting yavanokwanisa kunge vachiita iri dhipa, kungoonawo nengozowa mutupo unogara kupi chichi general. Hauzokwanisi kupinda deep down kuti ungochiziva kuti munhu uyu akamira sei. Nhasi takwanisawo zvakare kubata murume waTekla. Asi chandingade kukuzivisa ndechekuti mudzimai wane zuro akaramba kubuda mufananidzo wake pachivhitivhiti akati inini zvekubuda kwete. Murumewo zvakare havasi kuda kuburitswa mazita avo, havasi kuda kuburitswa zviso zvavo. Asi nhasi unoka tiri kukupai zviri kutaurwawo nemurume wacho akatora Tekla kuti anomudawo Tekla kusvika papi, ko nemudzimai wake zvapapi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Asi ndinoda kuroora kwa mutokweni, wakomana ndinoda kuroora kwa mutokweni. Ndatika ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko, wakomana ndati ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko. Anotika nijeurimi, iwe dari nijeurimi, aswiti nijeurimi, dia nijeurimi, switi nijeurimi, chamutengure. Kuroora kwa mutokweni, wakomana ndinoda kuroora kwa mutokweni. Ndatika ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko, wakomana ndati ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko. Anotika nijeurimi, iwe dari nijeurimi, aswiti nijeurimi, dia nijeurimi, switi nijeurimi, chamutengure. Masikati akanaka mukoma Neshamba, makadii henyu. Ndanzwa kufara ndichinzwa voice renyu, chinzwa kuti ndimi muri kutaura. Regai ndikupindurei panyaya yamunoda kunzwa nezvayo. Nyaya information yese yamapiwa iyi, it's a fake information. Of course barika ndinaro, zvandinaro barika. Ndinoenzanisa. Uyu mukadzi wokutanga ndinaye uyu tagara chinetsana kubva kare nekuti munhu ane munozva iyo inonzi Pitcoat government iyeya ndo yaanoda kuisa mumba mangu. Ndakamuudza ndikati iwo zvepano ndakakuroora zvepano ndozvarufanwa kuita. Usaunze mutemo yekumusha kwawakaberekwa uya uzoiunza kuzoidzimikira musha mawakaroorwa. Saka kana iye asingade kuteerera zvandinotaura inini, asingade kuita zvandinoda inini, ayo hapana kachakaipapo. Barika rachona inini barika ndina kuritadza.
anenge asvotwa can move and go. Ndo mashoko angu iwaya, because mukadzi uyu mukadzi wangu wokutanga uyu haana munhu waanowirira naye kumhuri yake. Kumhuri yake yese akavavenga vese, hapana waanoti uyu haana kurairwa natete, haana urairwa nambuya, haana urairwa nasekuru, haana urairwa nehanzve, whatever chichichi, haana munhu waanowirirana naye. Saka paari kuda kuedza kunyonganisa zvinhu zvakatomira kudhara, zvinhu zvakavakwa. Ndagara ndakamutaurira inini Tekla anotofanira kusiyana naye, because Tekla afanira kumutaura mune zvakaipa. Mumwe mukadzi anoda kuve anofanira kupiwa respect. Mumwe mukadzi akafanana naiye anotofanira kurespecta. Kana achiblame inini kuti ndakatora mukadzi wechipiri, ngaataure nezvangu inini. ZvaTekla, Tekla ndinomudefenda. Tekla ngaasiyane naye, because Tekla haamo munyaya dzesedzi. Inini uyu handinambomudhamba uyu, kana handina kumbomudhamba, but chinoitika ndechekuti izvo kana wakaroora munhu anenge aine attitude yechirume, munhu uyu anoti izveni handirayirwe, anomisidzana newe, kumisidzana chaiko chaiko kudai, ndo attitude yainaye mukadzi uyu. Inini pana ndikuudze chokwadi kuti inini kuna Tekla ndakaona inonzi peace of mind. Kuna Tekla mwana uyu ndakaona inonzi peace of mind, ende ndakatoona kuti ndikatonorora zvinotoita zvakanaka. Tekla anotove mukadzi wangu chaizvo, ndakatonorora zveshuwa. Saka hapana zvisachinja, hapana zvisachinja. Tekla haisi girlfriend yangu, mudzimai wangu, ende handina imwe girlfriend. Tekla ndiye mudzimai wangu, anove mudzimai wechipiri. Ndo mashoko anenge ati pamwe sekubvunza kwamaita ndichivimba kuti izvo ansa endakupai inogona kunge iriyo ansa yamamuchifungidzira, kana kuti ansa inogona kunge iri inokugutsai according nemibvunzo yenyu yamandibvunza. Regai ndiwedzere zvimwe ndichiti izvo, mudzimai wangu wokutanga uyu anocriticize Tekla. Andezve Tekla akazodai anga ina mbuya vikwamusami, nyoka, this and that, anotaura zvakawanda. Sekuru vake vaanombotaura navo vakataura zvakawanda, futi vachingoti munhu takamona kuYouTube chichi. Vese vari ndakavapindura ndikati izvo, okay, kana Tekla anga akaroorwa mumhuri akaswanoiri zvezvairi, haikwanisa kuve kuti aite zvaangaite, aitorarama mazviri, asi kwanga kusiri kuda kwake. Ende kana akabuda munyaya idzodzo, hazvinzi izvo ashaye mumwe munhu waanomuda, ashaye mumwe munhu waanoitoimba naye, waanoita mhuri naye. Mudzimai akangofanana nemamwe madzimai. Tekla haafanira kuselektwa. Izvozvo zvavari kutaura ndo zvikutoita kuti Tekla wacho ndibva ndamuda zvakanyanyisisa. Manzwa mukoma neshamba kukriticize kwavari kuita Tekla ikoko nezvenyoka nezvewat ina handina basa razvo, ani handitarise izvozvo, because kwakusiri kuda kwake. Munhu akapinda musituation asingatoziva kuti ndo zvazviri. Saka inini ndiri pakutosumudzira Tekla wacho naye kuti avewo nepeace of mind. Inini already Tekla akandipa peace of mind, ndoda kumupawo peace of mind, kumuratidza kuti zveshuwa uyo mudzimai akafanana nemamwe madzimai. Une right yekuve nekuitawo imba yako nezvimwe zvakawanda zvese zvinoitwa nemamwe madzimai. Handicho chirongwa chatakupai, manzwa zvataurwa nababa. Handingadangu kutaura zvakawandisa, but pari zvino nhau iyoyi takutosenderwa mamessages vakawanda vaakutipa rumwe ruzivo rwatanga tisina pakati pemaaffairs aya. Naizvozvo mangwana tichange tichikupai part 3 yenhau yaTekla iyoyi kuti yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Reshamba. Senguva dzeseka muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends,
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.